aiwa muri Zimbabwe pane madevelopments anoitika munyika yeSouth Africa. Sezvamunoziva kuti aiwa munyika yeSouth Africa ka munorama maZimbabweans mamillions aiwa akawandisa vaiti vaifesa machallenges anoti kana mapassports avo expire vanotanga kudzoka kuno kuchiZimbabwe vonza kuti aiwa kwakavhagwa kana kuti kuri kudhura and so forth. Saka tinoti aiwa pane madevelopments anoitika pakati peZimbabwe neSouth Africa. Saka tapinda munhau kana mashoko abuda achinyogwa muzanadzo kuti subscribe like kuti on the bell icon. Noti tipinda munamonyogwa muchinzi over 1 million Zimbabweans living in South Africa can now apply for the new passports at the embassy in that country, officials announced on Tuesday. The move would ease the difficulties faced by Zimbabweans in South Africa who would otherwise have to travel home to acquire passports. The process of issuing the e-passport is already ongoing. As I speak, the e-passports are already being processed and there is training. Once the consultants leave, our consulate staff can take care of any problems that emerge, he said. Sano mashoko atiri kuona ari kuda pana pamadevelopments manyuwani ari kunzi aiwa vagari vemunyika yeZimbabwe vari muSouth Africa havasina need yekuti vadzoke kunoko aiwa vachipira busy yekuno apply passports nekuno marenewa aiwa muri Zimbabwe vari kunzi aiwa makukwanisa kungono applyira ikoko. Saka chimbotudze munoti kudii pamusoro pemadevelopments manyuwani aya aita kuti vagari vemunyika yeZimbabwe vasunguke. Pine comment section medu mutudze mafungiro enyu munoziva panapa ndikupai maupdates ezvese zvinenge zvaitika munyika yeZimbabwe. Saka tudze mafungiro enyu pine comment section medu musanga no subscribe kulike chero turn on the bell icon.